Right, chekutanga muri kundinzwa here? First and foremost, can you hear me? Just confirm if you can hear me. Chekutanga ndokumbira kuti mungokonfirma kuti muri kundinzwa here vazukuru, vakomana nevasikana. Chekutanga chingokonfirmai kuti vakomana nevasikana muri kundinzwa here? Can you hear me? Chingondudzaiwo kuti muri kundinzwa here. Right. Also, don't forget to share our link. Let's just share our link to some other social media platforms so that we can invite some our friends, family to come. TAKATANDARA, and it will come back to yet another live streaming with the only Zimbabwean uncle. Masquera say, I can see our numbers are rising. Thanks very much to all those who are sharing our link. Namhlanje zokuluma onke ama language. Yazothi isizindebele isiZulu. Mina ngiyahlanganisa uyangizwa. Kodwa namhlanje ngizozama. IsiZulu sami isindebele sami asiqondangi. Futhi sicorrupt kodwa namhlanje ngizozama kancane. Just because ngifuna ukubiza wonke umuntu. Andithi na shona changana na chitiwanyana, so nitabulabula changana nilava kuri munhu vanhu hinkwavo va telana. Tabulabula maswera sei kwese kwamuri. Handiti kwese kwamuri ndoda message yekuti muri kundinzwa here? Muri kundinzwa here? Just confirm kuti muri kundinzwa here. Also, nasi tiri kutaura nyaya dzakadzama, tiri kungoda boys and girls. Handiti ukabatwa namadhamu wako uri panapa, ini ndiri kuda kuti ndimechanise vanhu. Mahwani ndaako. Ndati ndigare ndataura kuti panapa hatisi kuda vakadzi vevanhu, hatisi kuda futi varume vevanhu. Actually, I can see our number is rising, but let me warn you that we don't want married people, because what we are going to be doing today, what we are going to be discussing, married people not allowed. And right. Wangu mzukuru, Nubian Queen, thank you very much for waiting patiently. Thank you very much. Kurisei ku Chando Koko. How's Europe today? Thank you very much for joining us, for coming to our live stream. Right. Rose Mgumira, how are you? Kurisei ku Cape Town. Thank you very much for coming. Agadik, South Africa. Right. Skwema, Zurugudi. Yeah, nasi ndauya what toda kumechanisa vanhu panapa. Thank you very much for all your unwavering support. Joseph Gideon, Surugudidi, thank you very much for coming. Thank you very much. Ne support. Right. Brenda Singini, Surugudi, waswera sei mzukuru. Kuri sei kwauri koko, kuno kuri bo praise Shiro. How are you, praise? Surufamba here. Urukunakirwa zvako, praise ari kuseka. Praise ari kuseka. Mavis. Hey, how are you, mzukuru wangu? I love you so much. Thanks very much for coming, Andy. Thank you so much for coming. Veronica. Surukudi. Waswera sei nasi. Right. Rosemary Takawira. Zviri kufamba here. Thank you very much. Nekuya. Chantim Nemo. Thank you very much. Waswera boy. Boys riri kupi. Vakomana vandipromisa kuti vanenge varipo pa live stream nhasi.
nansi angibatolela kana kuti vakawanda vari mumakwenzi umo havasi kuda kuti tizive kuti varipo havasi kuda kuti tizive kuti varipo. Nhasi toda kuita Sarura, Wako, Kadeya, Deya nendoro chena. Wangu mutsvuku muchirwizi yes memory Campbell zviri kudii. Thanks very much for coming. Memo kuri sei kwauri? Alright, thanks very much nekukonfirma. MC Gamer waswera sei muzukuru? Thanks very much nekukonfirma. Poshan Tini saubona unjani yapila zviri kufamba here? Alright, thanks very much nekukonfirma. Right, kudzi mabhanda zviri kudidi. Alice Singwanda zviri kudii muzukuru wangu. Right, MC Gamer utange kupinda mustudio. Right, this is what we are going to do. I'm going to put a link, and it is a Sekuru Evanhu, the only Zimbabwean uncle. I'm going to put a link, and kana uchida musikana, welcome. You can come in the studio. Wotudza kuti uri kutsvaga munhu akaita sei handiti. Wotizivisa kuti uri kuda munhu akaita sei. Kana aripo tinobva tatokuconnectai kuti mubve mataurirana. Right, chekutanga zvikuru chandoda kutaura ka ndinokuzivai mese ende ndinokudai mese, but vazhinji hatisati tasangana ndiri vazhinji hasati tasangana. So kana wazova nemunhu wako ka unozvitozvi security inobva kwauri handiti uri munhu mukuru iwe muzukuru. So unotozvingwarirawo wega, kutozvingwarirawo kutoti usadi mangwana usazodzoka uchichema kuti sekuru yandakazotambwa. Iwewo unofanira kutonzwa statement dzetsotsi handiti, because matsotsi aripo futi matsotsi aripo. So iwe gara wako uchitoziva kuti mastatement etsotsi akaita sei handiti. So ndakuisa link. Everyone is welcome, but make sure that you are single so that you won't fight with your spouses handiti. Because handisi kuda vanhu vanouya vasina kuisa mafesi. Une uchi one day naiwe unenge uchi one day kuda kuuya wakaviga fesi. Ini ndiri panapa wani, otherwise pamwe ndichatowanawo wangu nhasi pamwe nhasi ndichatobvawo panapa ndana bhebhi ndatopenyerwa handiti. Tese hapana. So munongouyawo makabuditsa face dzenyu. So ndaisa link, I've just ndadrop a link pazasi apo. Uyai mustudio tizotaura handiti. Uyai mustudio tizotaura, tizombotandara muchitiudza kuti muri kuda vanhu vakaita sei. Kana vachiwanikwa vanhu ivavo unogona kutobva watova newako handiti. Vanenge vangowanana panapa cheteka. Aiwa, vakawanana panapa ka tine chipo chatichazokupai. Tikangokonfirma kuti ndimi veve vatikabatanidza panapa. Aiwa, tine present yatichazokupai handiti. Tine present yatichazokupai kana rudo rwenyu rwanaka matapiriro. So uyai mustudio. Handisandaona munhu. Ndine umwe muzukuru wangu ari paCape Town apa. Cape Town. She's a single mom. Cape Town ndina vazukuru wangu vakawanda, but iye specifically she's a single mom. Ari kutsvagawo kana a single dad handiti. Ukaita mwana wako 1 kana 2, you are welcome. From the age of 30 to 35. Kana uchimuda tinokubatanidzai, tinokuconnectai kuti zvinhu zvenyu zvibve zvafamba zvakanaka. So ndaisa link. I've just dropped the link down there. Everyone is welcome. You are welcome to come into the studio so that we can chat. You are welcome to come so that we can chat. Chitudza kuti muruda vanhu vakaita sei. Tikashaiwa vanhu for the next 2-3 minutes tovhara zvedu show yachona.
because inenge isina basa. Adede. So ndikashaya munhu anopinda mustudio for the next 2 to 3 minutes. Tokubva vhara zvedu show. So guys, come, let's talk. All right. Hanzi naswema. Hanzi shuwa vamwe vari pano pakutambisa munhu ari serious. Haivavo ndinovaziva zvangu, havatombofi wakauya. Tingatovhara show yachona. Anditi tingatoivhara show yachona. Right. Who do we have here? Who do we have here from Europe? Oh. Wangu mzukuru. Sekuru mrise. Ai, aspira zvakanaka. Waspira sei mwana wanzvotsi? Mogopinda pastudent ri busy seko imi. Oh, uri busy? Pane zvandakataura ndikati mangwana tichapinda pamunyanga panyaya dzachona. Asi china. Ndiri kumba kwe-private client yangu. Ndiri kumba kwe-private client yangu. All right. Saka tiri kuti kudii? Nhasi nyaya dzinamasamba akachinja. Nhasi tinoda kusanganisa vanhu. Namhlanje, today. Ango ndinoda chidhara changu. All right. Da chidhara chakaita. Chidhara ndo chakaita sei? Zimbabwe. Oh, ari kuZimbabwe? Kwete ari kuChando ikoko? No. Inda. Kana munayo wamunayo. Chando ka wezimbabwe anenge akuda kuzouya ikoko mai kutiziva kuti anenge ada chii? Ini ndoda kufokasa kudzoka kumba saka ndoda wekumba. Oh, right. Saka pari kunzwika. Right, uri kuda akaita semuzukuru age group ane vana asina zvakamira sei? Anoshanda, asingashande, ane imba yake, asina imba, ane muruzevha, asina ruzevha. Right, Sekuru, I'm not a material person. All right. Not a materialistic person at all. But Anoshanda will be fine. I don't mind the because it didn't do so. The material things is not an issue. It's not a problem with me. All right. Saka tutaura zvemakore mangani? Handisiuziva. Pamakore anofana kutangawo pamakore api achigumirawo makore api range? Especially ndoda akafirwawo because mine passed away. Okay. Ndoda akafirwawo. Inini handina mwana, my only daughter passed away, so it's only me. All right. So anga nemakore mangani? Anofanira nemakore mangani muzukuru wangu andiri kutsvaka? Ndoda vanhu vakura ndo vasinganetsi 50 to 55. All right, muna mature. Azvizere. Yes. All right. So vazukuru kunzoko ndinavo vazukuru vangu vari kuda vave ready to settle down. Handiti you are a widower, especially a widower 50 to 55. Ndauya naye muzukuru wangu uyu. Handiti muzukuru wangu ari panapa Spiwe muri kumuona. So at the moment ari kuChando, but ari kuti she want to settle kuZimbabwe. Handiti. So if you are out there wafarira muzukuru wangu ari panapa, number ndichazoisa number, phone number, Saint TV. So
ndichaisa namba dze4CNTV unouya kuinbox wobva wandiudza kuti ndiri kuda spiwa anditi ini ndobva ndakuconnectai naspiwa handingotanga nekukupa nhamba ndotanga ndakuvheta anditi usafunge kuti uchangoya ungoti kule ndipei nhamba ndobva ndatongokukandira aiwa ndotanga ndambokuziva first handiti munhu ari world sekuru. Right. Pari kuda munhu someone of sober mind. Swema. Okay. Ini ndakubuda mustudio. All right, thanks very much. Ndichaisa phone number vazukuru ndofunga mamona. Anozipiwe mandividze so vano 50 to 55 years. I'm inviting you. There's a lady, she's a wonderful lady. I know zvakanyanya anditi she is someone wekuti munogona kutovaka teso tikatozopedza tanakidzwa tisingachabve kudzimba dzenyu. Swema, nhasi wazouya ka? Ndauya sekuru. Zviri kudii? Musha mheno imimi kuti zviri sei? Aiwa, inini ndaswera zvakanaka. Ndinokutenda nesapoti yaunopa paSNTV. Handi video ikapera ndikasaona comment yako ndinotorwara. Dzimwe dzenguva ndokomenda ndiri pabasa sekuru, ndomboitawo zvimarikicho. Aiwa, ndokutogona. Ndinoitenda sapoti iyoyo. Mwari akuitire zvakanaka. Aiwa, nemiwo munotibatsira sekuru, tinotombofarawo. Chokwadi tichitandara sekuru nevazukuru vavo. Aiwa, ndizvo zvanzvadzi yamai vangu chaiyo namba 4. Ndini chaiye. Tinotendwa sekuru. Right, ameno abva atokuvinga uyu Johani atouya abva atokuona akabva atojambira mustudio. Hata handidi kunonokerwa manje network yake yakuita seri kunetsa. But anyway, achiuya zvake titaurire uri kudawo munhu akaita sei? Ya, inini sekuru ndine vana vangu 2, in fact boys chete. Alright, vakura sei zvizukuru bvi zvangu? Ya, mumwe wacho akutena 11, mumwe wacho adawo tena 12, mumwe wacho akutena 3. Alright. So saka pari uri kuda munhu akaita sei ari kupi? Ya, chero but kwete kuti anozovenga vana vangu. Inini handidi munhu anovenga vana vangu sekuru. Inini kana ane vakewo ndinovadawo sevana vangu. Alright. So hazvina basa kuti ari kupi? Ya, rudo harina basa kuti uri kupi sekuru. Even unyangwe mumwe munhu ari samuya achikuda muchizotaurirana muchiwirirana zvinhu zvinenge zvakanaka zvisina problem. Yes, that is very true. Uri kuda nemakore mangani? Sekuru. Johani ndiri kutogadzirira nyaya dzako. Inini sekuru ezvinezvi ndakutena 37. So ndinoda munhu anotangirawo ku 39 zvichienda ikoko kusvika kuma45. I think tinonzwanana pabrain. Alright, pakanaka mzukuru, pakanaka. Sekuru. Ndikati munzwa Johani kuti adii. Johani, marani. Yes, mzukuru. Joe. Hello, Joe. Network yako Joe. Swem. Ngatipfuurire mberi edu network yaJoe yamurambira. Yeah, network yebad. You can keep on trying mzukuru. Dzoka tizotaura ndeti uchingopinda nobva ndatokupa time yekuti ubva watotaura. Right. So wati uri kuda munhu adarikawo makore emangani 37. Ya, adarika pane angu kutangira ku40 zvichienda. Kutangirawo pa different age 4 years zvichienda. Even kana takaita different
age ye10 years ye5 years zvichidaro pakati papo, at least zvinenge zvaanani. Iye amunhuwo amachua, ininiwo ndinenge ndichiteerawo mumashure make. Alright. So tiri kuti kudi tiri kuda munhu akadivhosa here, munhu asina kumbopinda mumba here, munhu akafirwa? Aiwa, kufirwa hakukumbirwe sekuru. Even kana akafirwa zvake it's okay. Akadivhosa but achinyatsozoti ndiri divorced, kwete zvekuzoti mangwana waakuchinzwa kuti makatora murume wangu. Zvekurohwa sekuru handidi. Aiwa, tinotanga tavavheta muzukuru, totanga tavavheta. So vazukuru, iwe uri kupi naye muzukuru? Maybe unogona kuwana ari mudhuze. Aiwa, ndiri kuZimbabwe sekuru, ndokwandiri. Alright. So inzwaika kuZimbabwe ndinawo vazukuru vakawanda, kuZimbabwe ndinawo vazukuru vakati po. Guys, vazukuru vangu, I need someone ane right, rega nditi 38 years zvichiendawo kana ku 48 anditi. Vazukuru vangu all over the world, wherever you are, ndine muzukuru wangu anonzwema, ndomuziva anditi, ndomuziva zvakanyanya. Ukada ucheka pachannel pedu, each and every video anokomenta. She's a hard working lady. Ari panapa chisimbu, ane vana 2 sekunzwa kwamaita. So kana wafara musikana ari panapa, musikana wangu ari panapa, ndichaisa phone number. Kana kuti uchitoda uya mustudio, tibve tatoita kuti munge muri munototanga kutotaura kubva panapa handiti. Tibve tatoita kuti mutotanga kutotaura. Sarura wako Kadeya, kwete kuti zvandiri kunzwa zvekuti vanhu vanoti havana madzimai nevarume shuwa. Ndichakapfeka uniform sekuru. Ndangonzwa stream, ndichatokopfeka uniform yangu yekumariki ichoyi. No, hapana chakaipa. Aiwa, basa ngariitwe. Basa ndoratinoda, ndo zvinotokurudzirwa. Nemunhu ari kuuya unofanira kutouya uchiziva kuti pana swema ndinofanira ndiri hard working as well, handiti? Aiwa, handizvozvo, kwete stereki zviri naniwo zvinongoyemurika zvekuti tiwane kuzotengera vana sipo chete. It's okay. Yes, that is very true. That is very true. Rega ndione Joe kuti anobudirire here, pamwe ndiye ari kutokuvinga. Joe atambura kuda kujambira bhebhi. So Joe, uya muzukuru wangu, uya tizotaura. So ndinawo here vamwe vazukuru kunzoko. Takatandara hedu nasekuru sei ndanditi, the only Zimbabwean uncle patiri kutizoni Sarura wako Kadeya wekutanga apinda mustudio anonzi Spiwa handiti. At the moment ari kuchando, but ari kuda someone who is in Zimbabwe. She's ready to come to Zimbabwe kuzosettle handiti. She wants someone who mature bezera from 50-55 ipapa. Angava akafirwa chistrecha zvakare kuti kana wakadivhosa, but unge uri wakadivhosa zveshuwa nditi. Ari kuti pavana hazvina problem, chero une vana iye hake biologically haana, but vana anavo hake, asi biological kids kaita 1 akashaika handiti. So come to the studio, let's talk. Apa ndina Swema. Swema, she's in Zimbabwe as well. She's in Zimbabwe looking for someone from range 38 to 48 years. Ane vana vake 2, anditi. Ane vana vake 2, so she's ready to settle down. She's hard working. Also, she needs someone who is very serious, not my time wasters. So kana uri time waster kugara warega kukutambira mudhuze. Number dzefoni ndichaisa pazasi kune vari kuda kutaura nevasikana vari kupinda panapa, ndichaisa pazasi. Johan, come again, uya muzukuru tizotaura. Right, so muzukuru wangu.
rega ndichi pakaita anenge ada chete inini ndobva ndatouya utore phone number dzangu handi unadzo. Pane pandakambodseva saka foni yangu yakamboita problem hameno ndichacheka kana kuti ndicharamba munozokanda ipapa apa ndichazocheka kuti Alright. No problem. Ndichadzisa ipapa manje ndichadzinyora pasi then wobva wadzitora kuitira kuti wobva wandinyorerawo message kuitira kuti pakaita anouya kuinbox achida kuti Sarura wake Kadeya ndaona swema ndinobva ndacommunicate. Alright sekuru, but kumba kwedu tiri mamuslim. Kumba kwedu totally tinobva kuZimbabwe tiri mamuslim, saka vasazotaura kuti ndiri kuZimbabwe but handisi muZimbabwe, kumusha kwedu tiri mamuslim. Alright. So uri kuti kudii pachitendero? Because pachitendero ndakambonzwa vamwe achiti inini ndinoda wechitendero changu vechikristu achiti toda wedu wekumasowe. Pachitendero uri open kune chero here kana kuti uri kuti ndiri kungoda wechitendero chechi-Islamic? Aiwa, pachitendero isusu kumba kwedu vabereki vangu havana problem zvavo even kana ndakaroorwa neany church. Alright. But anofanira kugamuchira kuti I am Muslim. Yeah, otherwise anozosvika kumba kwedu ona vanhu vacho dzimwe dzenguva kunoitwawo mafunction kasekuru uzonzwa kuti ko kwandakapinda uka nhauzenge ndakaziva indava. Alright, mazuva ano chete vanhu nekufamba plus nekuva open minded vanhu vadzidza anditi vadzidza zvakanyanya vakutongoza vatodaiwa zvitendero ndezvimwe Mwari ndeumwe nzira dzekumunamata nadzo ndo dzakasiyana. So I don't think kuti pangaite problem. Handizvozvo sekuru. Chokwadi plus rudzi rwenyu urwu ndakanzwa kuti mune zvimwe zvamunogona zvinenge muchanyeperwa sekuru, zvinenge zvipi izvo zvauri kumhanya kuti zvoni muchanyeperwa ndezvipi zvauri kufunga kuti ndakanyeperwa izvozvo? Hamenoka zvamakanyeperwa sekuru. Alright, kana pamwe ndakanyeperwa zvangu. Hakuna munhu asingazive zveupenyu sekuru, munhu wese anoziva kunyange akanzi muIndia, muAmerican, muchii, kana ari mudzimai wese jacked up zvakangoringana. Ameno, tichazoita lesson yachona mumwe musi tichikudana. Iwe ndotoda kuti unge uripo iwe. Inini sekuru handitiche zvepastream it's okay. Handina kuti uzoticha, hakuticha ndoita ndega. Ticha ndoita ndega. Ipo pano ndakatomboita zvimwe zvinogara zvakadaro. Kana ndakazvifunga kana chiuno ndinotambisa ndichiratidza vanhu kuti zvinoitwa sei. Ndichatombozozviita next week iyoyo. Next week iyoyo ndichatombodzidzisa vanhu dzepabonde ndichidemonstrata kuti mukadzi anobatwa sei, murume anobatwa sei. Iyo ndeyangu. Aiwa, munenge matobatsira ipapo. Yes. Alright, muzukuru wangu waita basa zvandichaita kana ndichaisa namba then wobva watora namba dzangu pakaita muzukuru wangu anenge atambira pedyo anobva aita mhanza. Alright, sekuru maita basa. Thank you very much for all your unwavering support. Thank you too, sekuru. Alright, so I've just dropped the link down there. Guys, you are welcome. You can come inside the stream. You can come inside the studio. Tozotaura. And the studio tozotaura. Vasikana ndaita vasikana vangu vauya panapa. So you are welcome. Mukanzwa pakuita ruzhaka. Vakomana ndogara navo vapinda vaive mazwi makuru saka musazovhunduka kuti kochii chakuitika mustudio tiri kutandara. So right, pese yandiri kuona panapa ndaane time ndisina kuiona. Pese yandiri kuona panapa chichiripi. Alright. Yes, mzukuru.
Ndakatiri kumusha sekuru. Kumusha sekuru. Ndakatiri kumusha sekuru. Nditize pane ruzha ndiende kubedroom. Togara newe mazwi makuru. Maziwa. Vaya vanovhairwa nevamwe uze ndakabata wangu. Zvine ruzha zvani izvozvo. Manje panapa. Right, ndiri kuoneke kana ndotora malaitsi futi. Muri kuoneka sekuru asikurida. Ndiri boss sekuru, long time, happy new year. Shuwa goredzva. Otherwise zviri kufamba here kwauri? Hapana chiri kufamba sekuru, tiri mu lockdown zvamuri kuona, so tiri pamaruva kudzimba takadzikama. Zvakaoma. Kwetoita sei ndo yachona? Ari sei mabasa sekuru? Mabasa ari right. Iwewe unorwadza moyo. Vakomana musikana kauyu, muri kumuona here musikana uyu? Vakomana musikana uyu, rega ndibve ndatokutorera Simba uyu anga achikutsvaga. Simba. Madini hapo? Wamuona here musikana wandinaye uyu Simba? Ndaranga ndakatomumirira kuda kutonzwa kuti mupe nguva kule. Wagona. Chimbotaura naye. Uyu anonzi Shayi uyu. Anditi ari paforoza. Uyo uri kupi? Anonzi Shayi. Simba ari kure, Simba ari pa Port Elizabeth. Ndokure. Iwe ndokure. Uyu anogara ari mundege uyu, unomona atosvika pa airport. Bati kure kwegava kakule. Saka chiitai kuti zvinakidze manje. Chimbotaurai muri 2, handipo mobvunzana mazita, mobvunzana zvese. Anditi, guys, ndatiza Shayi, she's a YouTuber. Hey, you are looking stunning good. You are looking beautiful. Yo! Indoors sekuru. Sekuru indoors yanditora sekuru. Right, chiudza naye kuti zvakamira sei. Manyai wotiudzawo kuti wakamira sei, wapedza Simbobva watiudza kuti wakamira sei. Rega nditore malaitsi angu. Handei banyai. Okay. Simba makadi. Musori sei? Ndiri boy nini. Eni ndinonzi Tete Vanyai. All right. Hanti. Nditete Vanyai. Mai vevana 3. Imimiko. Ora uri kupi? Ini ndiri ku Victoria Falls kumapopopo. Mapopopo uko. That's good. Ini ndinoitwa Simba. Okay. Baba vema twins. Ndova ndinoda, munogona kundipawo mbeu yema twins. Ndo ndakatokuchengetera apa pasofa nembori pa PE apa Port Elizabeth, but ndinobva pamutara apa kumusha. Okay. Kwamutare kune mabanana ka. Exactly. Iko kunobva mabanana. Ndozodya mabanana. Noda uya kuzodya mabanana. Mabanana ndinomafarira, no lift weight, maybe ndingabuda hip. Andidya. I think urungona kuti urikutaura nemunhu wacho akatogara akatosimba bhozi akamadya kubva kudhara. But usazosimbisa man. Usazodi? Usazosimbisa, wanzwa nyaya yangu ndapedza so satete. Usazosimbisa.
aiwa atizodaro tinozogadzira maweights kwazoona kuti bhodhi imire zvakanaka. Antika. Mhm. Kuri sei Simba long time. Shamwari. Zvinhu zvacho izvi shamwari ukaona taakure kudai ka tovatotoshuwa kuti dai tambodzoka padheni timbotamba manje covid shamwari. Covid ka tese takangogara pa covid. Hapana chiri kufaya. But apa zvaingoda plan ke kungoti iwe unongogona kungoflya woya kuno kusinzwa togara uri pedyo neairport wongoburukira pa Port Elizabeth apa pa Mandela Bay. Mari yako chete Simba, mari yako chete. Right, ndakakuteererai muri kuita sei? Simba une makore mangani? Simba ane 30 years. Alright, 30 years. Alright, awaita mudiki. Awatoruza baby. Alright guys, inzwai vasikana kunzoko. Ndoda vasikana vane 20. Uruda 20 ani to 20 ani? To 30 ani? Yeah, ngasike 25 to 27. 25 to 27. Yeah. Right, vasikana 25 to 27 ndine jaya arabuda pachena iro kuti ready to settle handiti. So yeah. Simba ari pa PE kunyanza uko handiti Port Elizabeth. So ndiri kuti vasikana vari ready, vari serious. Vasikana vave serious. Not vachiri kuda zvekusileya. Unoda chero ari kusileya zvake. Aiwa kule. Sekuru ini. Sekuru ndachanya mina ndimbosanganisa ndati ndimbosvika nhasi sekuru anozoti ndavarasa. Wakatondirasa kana kufoni chaiko handichatokuzive. Nhamba dzako tongodzitarisa ndidzo here pamwe hadzichashanda. Sekuru ndanga ndiri busy kandi ndakati mira ndimire zvekuYouTube ndimboona fast money vana vechikoro chichi but iko zvino ball. Saka tichataura kumiri. Iri ball kule. Saka ndowinza nemakore mangani kuinbox kwako? Sekuru nditi munhu sekuru ini ndiri boy inini sekuru ndoda ma live chicken. Makorokoto kana zvakaita. Tichataura nyaya yako. Simba. Hello. Right, inzwaka muzukuru wati uri kuda ari kupiwo. Uri kuda ari kuSouth Africa ikoko kana kuti uri kuti chero ari kuZimbabwe, chero ari kuChina, chero ari kuAmerica? Kule tinongoti munhu angori pa serious atini kuti ari kupi because zvimwe zvakawanda tinozoita but munhu ari pa serious. Alright, munhu ngaave serious. Yeah. Alright. Serious inodii. Alright. So vasikana kunzoko kandi kuda musikana ane 25 to 27 ngatiti 24 because umwe apa mwandori ne 24 and a half. Ngatiti 24 to 27 and a half handiti 24 to 27 and a half vasikana uyai mustudio ndaisa link. Let's talk to mukoma Simba vari pa Port Elizabeth. Aiwa unochengetwa muzukuru, unobatwa zvakanaka handiti. So uyai tizotaura. So uri kudawo chero ane mwana wake here kana kuti uri kuda asina? Obvious because bhora kuti rizotange riri 2-0 harizoiti manje because pana pagara pane matwins. Saka uri kuti kudi? Panongotango kana ane mwana bo. Chero andori nemwana kare. Bo. Musikana ane mwana wake. Saka inzwai vasikana. Zvoinzwe kuzotaura kuti tiri kushaya. Ava vamwe vanobuda pachena. Uyu ndato Simba utore phone number dzangu ndakufarira zvingaite. You are a gentleman. Uri gentleman chero uri gentleman uri genuine. Because matsotsi agara abuditsa chiso sezvatakaita. Agara abuditsa chiso. Zvakaita. So ndikuti link randaisa pasi ka vasikana ka ungave nemwana wako uyati tauri pinda mustudio Simba atomirira is in PE wherever you are, come let's talk. Kana uchinzwa kuti wafarirawo
uya mustudio tizodi uya mustudio tizotaura. Rega ndiona mumacomments pamwe ndatomwana kare mumacomments handiti hanzi naRozi mugumira kwakaipa nhasi, kana uri single haufanire kushaya anokudawo sekuru aripo kukubatanidza. That's very true. Unoshayiwa sei? Musauya kumainbox kwangu please muchizondiudza kuti zvoni ndiri kushayiwa murume handiti iye murume ndauya naye panapa akasvika handiti uyu abuda pachena handiti uyu abuda pachena. Gentleman Simba muzukuru wangu inini Simba uyu uchingotadza ungobaya linki chete kuti upinde. Ndizonzwa futi ndirega ndikupe vamwa. Handidi kunzwa futi nyaya iyoyo. Right, umo. Yes muzukuru. Chimundara. Zviri kudi. Angose ndimadi. Mushe uri se muzukuru wangu. Kuzorova inda. Aiwa, indogara ndiripo muzukuru. Tipeka manamba acho tione kuti tadi. Right, mira kaoneka uyu ndindawana futi apinda. Ya, endai pa vasikana usafu wakauya kuinbox kwangu. Vasikana ndirikanda ndatotsura musauya kuinbox kwangu muchiti muri kushaya varume ava. Magentlemen vazukuru vangu ava ari panapa. Sekuru. Yesi ndawana. Fara sekuru makadii. Ndinofara zvangu. Ko kuri sei kwauri? Handi pachitungwiza. Pachitown. Right, pachitown rega ndikubatanidze nemuzukuru wangu umwe ari kudhuze newe. Koyo wanga uri kupiwe? Kuro, the archaeology. Iye uyu akazviti the archaeologist. Saka ndina munazo makandurongera wewe kuri. Iwe unozvishaya sei? Right, rega tang iwe chimbomira. Ndawana. Saka ndakubaya right. Ausabaye gara uripo. Ndiudze kuti uri kuda musikana akaita sei, mudzimai akaita sei. Tibve takubatanidza. Pamwe anotomecha neumwe watinaye. Ndikuda zvangu ari pa 20 years apa. 20 years. Mukandiwanira at least ari pa 20 years zvake zvezviri right. Anodawo Mwari anonamata. All right. Iwe wachona une mangani kuti asazodi ini ndine 27 years. All right. Iwe une 27 saka kuda musikana ne 20. Ya ndikaona anonamata anoda Mwari. Ya akazvipira pakuda Mwari bosi mungona bhatani rakapinwa iro ratidza kuti tiri vekwa Pauro. All right. Muri wekwa mudzidzisi. Mudzidzisi ndo aziva ndakatombopasvika pa number 7 Jefferson apo. All right. Aiwa, mudzidzisi ndotoabhiga. Saka mukanditsvagira at least anodawo zvekutendekwa kana anga asinganamati akadawo kunamata at least tofambidzana. Handiti. Aiwa, saka iwo wakanaka nemashoko auri kutaura. Wakanaka. So vazukuru ndaisa phone number ndedzodzedzo. Munonyora iri WhatsApp message handiti. Muno introduce nyaya yenyu mbozi phone number edzo dziya idzi dzine vakomana vanodzidaira. So unototaura kutoti unotogara wato introduce nyaya yako. Wanze kuti halo makadi aiwa. Chingokurumidza wapinda munyaya yako kuti zvoni ndauya pasarura wako Kadeya ndini ningi. Handiti because phone number idzodzo handisiri ndinodzidaira kazhinji. So vakomana vanobva vandipa vachizoti no uyu muzukuru wasekuru. So torai phone number idzo. Sekuru havana phone mazuva ano. Sekuru havana phone yakahijakiwa neSNTV. So wati uri kuda iwewe uri pachitungwiza so uri kuda ari kuchitungwiza kana kuti anywhere in the world.
At least kule mukantsvakira ari muno muHarare, ari muHarare anenge akanaka. Oh, Harare. Ko tikangoti ari muZimbabwe. Ndozokora pakufamba manja. Iwe kure kwegava ndokusina mutsubhu. Saka uri kuda zviri izi zvekuti unofamba netsoka here. Utotyidzira vanhu ka. Toda zvekuti unokwanisa kungomhanya uchisvika ka 2 minutes watonoona munhu. Uri kuda mudhuze kuitira zvisazokunetsa. Ya kule. Alright. So vazukuru ndauya naye. Alright. Zita rako uda kuti phone number kana kuti unozoti pakuseri? Anga aripo here? Anga andifarira. Vamwe zvavanoita manje karega tiise link. Ndayaisa link vazukuru vasikana vari panapa. Aiwa ngatichiti from 20 to 22. Handiti? Alright. 20 to 22 years. Mukoma avo vari panapa. Anti munoshanda zvenyu kungava kuzviitira zvamunoita kana kumukira kukampani. Handiti? Tinongozviitira here, tinongoita basa emaoko. Aiwa, ndo zvakatonaka. Chisiri kudiwa ndechemunhu asina chaari kuita zvachese. Tese tinotongozviitira. Handiti? So ndinaro jaya riri panapa. Muri kuda chero akambowanikwa kana kuti asina kuwanikwa nemwana wake, asina mwana, muri kuda kaita sei? Chero ane mwana wake. Timboona kuti anozvigona sei. Chero ane mwana, chero akaita wani mwana. Handiti? Kuzoita 2 akuzoiti. Alright, kwauri hazvizoite semunhu asina mwana. Handi haunawo? Alright, so vasikana vane vana 1 vai musazondinetse muchiti dzimba dziri kunetsa. Imwe iyi iri panapa ready. Handiti? Kana wakaita mistake kuita kamwana, mistake inowanikwa. Tese takatombomaita mistakes achona. So mukana wekuregererwa uripo, ende mukana wekuti upinde mumba zvakare wauya. Phone number ndo dzandaisa pascreen. Kana wafarirawo mukoma wari panapa, muzukuru wangu, ndawana. First name ndiani? Kuda kwashe. Right. Kuda ari panapo. Kuda kwashe ndauya naye ari kuti musikana 20 to 22 years. Ave ready kupinda mumba. Ndaisa link. Come to the studio. Let's talk. Ngati zivanei titambe tese tijairana. Handiti? Uyai mustudio tizotaura vazukuru. Phone number ndaisa futi. You are free kuti nyorera pafone kuti nyorera paWhatsApp kana kufona panamba dzandaisa apa. Handiti? Right. Rega ndiite ndichitsvaga futi kucomment section. Vamwe vanogona vari kutadza kupinda mustudio ka. Kucomment section ariko. Ruizi? Alright. Alright. Mamessage, comments enyu ndo awa tiri kuisapo. Right, Johani wazodiko. Wazoti zviri fanika. Pane imwe live stream ka vanenge vari ngori vasikana madzimai chete, vasikana nemadzimai chete. Pane imwe live stream yanhasiwo ndana mukoma chete. Aiwa, musadaro ka. Musadaro. So kana una mukoma wafarira ka, unodiudzawo kuti ndafarira mukoma ava vanonzi ningi, unotobata zita. Handiti? Batai mazita kuitira kuti musazorasika kana makutaura. Kuitira kuti tibve takujoinisai, takubatanidzai kuti mucommunicate. Handiti? Okay. Alright, ndiri kutsvaga kuti kucomment hakuna here.
Alright, mzukuru wangu Veronica, unondiudza pekupesira unouya mustudio uzonditsanangurira kuti dambudziko nderei tozvigadzirisa. Kana tatouya kudai Takatandara tinenge tatouya vazukuru handiti? Ehe. Okay. Hilary Vimbaya, uyaika. Ava vanhu ndauya navo vana boys vari panapa imi hamusi kuda kupinda maakunyara kupinda mustudio. Link ndaisa. Vasikana enda. Vazukuru vangu muripi, handidi futi unzwa munhu anouya kuinbox achinditi sekuru nditsvagirei ndo mukana watauya nawo wekuti tinge tiri tinokubatanzai. Handiti? Imi makutiza futi. Vasikana muripiko? Vasikana muripi? Ameno naye kuti ari kuchemei Vimbai. Onai ndiri kutsvaga kukomendo. Uya mustudio tizotaura. Uya Vimbai. Uya. Komotso, hello. Right. Uya, ozvati ndiri kushamisika because vasikana vakandipromisa kuti vanenge vari panapa vakawanda zvisingaite. But nhasi hamene kuti vaita sei vavhunduka. Mavhunduka dzimba idzi dzauya. Mavhunduka dzimba dzauya. Havachade kuuya pastreaming. Havachade, but zviri right because munhu tsotsi chairo haringambouye palive. Haangambobude. All right. Uyaika mustudio. Inini soka handichaite futi. Beta titaure dzimwe nyaya. Ende vasikana havasi kuda. Vasikana havasi kuda. John. Deb John. Joe. All right. Havachade kuuya. Saka muruti kudii? Muruti todii nevazukuru kunzoku. Watozotizawo. Muruti todii? Phone number ndodzandaisa apo kune vanenge vachida wawo. Uyai tizotandara vazukuru. Uyai tizotandara ndaisa link. Vanda kuuya kuzosangana. Vakomana ndandinawo vakawanda, vasikana hamuchade kuuya. Makunyara. Makunyarei futi. Makunyarei vasikana. Right, phone number ndodzataisa apo. Phone number tadziisa apo. Ndokumbira vakomana, ndokumbira mutore phone number dziri apo. Handiti vakomana vapinda mustudio. Torai phone number dzandaisa apo. Ndine vamwe vasikana vandoda kuti munge muri munotaura navo, munosangana navo. Right. Mejuri. Mejuri kokurova. Ndiri busy saka ndiri kudachira nemukadzi. Ndiri busy. Urudachira nemukadzi, udaita chiwo mukadzi wechitu. Chira nemukadzi saka ndiri kuda murume chete. Wakatoipirwa. Uri kuda ari kupi? Ine ndiri muna mukapa. Uri pakapa apo? Ndiri pakapa apa ndiri busy. Uraenda zvoona uruda nemakore mangani? Inene sekuri ndine 26. Right, kondikakupa ari kuEastern Cape. Namuda. Kana kuti ari paPort Elizabeth, right? Ndine muzukuru wangu ari paPort PE anga ari panapo mbomona. Ndinambomona sekuri bye. Tora phone number dzangu, tore phone number ndikuconnecte naari paPort Elizabeth.
ibva waita screenshot. Okay. Tora phone number. Right, so muzukuru wangu ari kuPort Elizabeth ka ndiri kukutumira phone number dzemusikana wako ikoko. Moona kuti masangana sei, musikana ari paCape Town, iwewo uri kuPort Elizabeth. So tora phone number dzandaisa apa. Tora phone number idzodzo ndodzega nzira dzinogona kuita kuti muconnect. So unouya ubva wandiudza kuti ndiani wotaura futi kuti uri kupi. Musa waste time. This line is very busy. So ka waste time muchida umbotaura kuti kule muri sei zvazodi chichi zvacho hazvirespondewe newakomana wacho nanditi taura business kuti ndauya ndiningi kana kusatomhoresa tamhoresana kare ndiningi sekuru ndiri kwakati ndiruda musikana weyo ari kwakati anditi ndini Simba ndauya ndiri kuPort Elizabeth ndiri kuda Mejuri ati ari Cape Town ndobva ndatokuconnectai totokupai phone number mototanga kutocommunicate anditi motonoonana anditi so phone number ndoidzo dzataisa apa right Simba ndikuda hello ndawana ndiripo kule muri sei ndiri bo right wadzoka ka wamona here musikana ati ari kungoda murume ati ari kuda murume chete but ane 26 iwe wati uri kuda 20 to 22 pe ngamboya pamhepo timbomuona anga aripo pawabude papa ari busy tanga tamboenda mbondomwira mvura wanga wambondomwira mvura angoti nasi magetsi hakuna kule saka tiringobudikira murima chete wadi pakaipa pakatoipa ndonyaya yachona so ndandine musikana wandandinaye panapa toti ari kuCape Town ari kuti chiko musikana uyu ati ari kuda murume. She's ready for a man. Manje Cape Town uko kule uko kure kwegava ka kusiri kwekubvu oda ari mudhuze iwe ndo wati uri kuda ari muHarare mekuti unofamba hako netsoka plus ne lockdown kai uchingoda ari padhuze unenge uchipota uchimboona ka 2 minutes. All right. Haiwa ndiri kupanzwisisa tiri kupabata. Right, regati nzwe kuti Mr. JJ vari kuti kudi. Hanzi Simba waita mudiki naSwema. Swema ari padhuze newe but waita mudiki. Sekuru. Yes, yeah. Yes, mzukuru. Zirudi Sekuru. And Mr. JJ, ziri kufamba here paJJ. Mr. JJ akatofiriza zvavo. Yeah, network inenge iri ma1 kune dzimwe nzvimbo. So, apa ndopa ndiri kuti Mr. JJ. Hello. Havasi tomboresponda. Mr. JJ. Mzukuru wangu JJ. JJ. Uchandoona uri kundoona here chimbobvisa maninga. Maninga. All right. Hanzi natakudzwa ichimombe hanzi aripi mukadzi uyu Sekuru ari kuCape Town. Ari kuCape Town iwewe uri kupi? Takudzwa iwewe uri kupi tiri kubatanidze nemusikana ari kuda murume. Mamunzwa ega achitaura kuti ndinda kuda murume Sekuru. Ukanzwa akutaura kuti zonichere kuita wechipari mukadzi ndakuda murume. Kada handikuda kupa ngo wechipari. Ruda kupa wako wega. Unoita zvaunoda naye chero nguva mukada kudii pasina zvekuti kwamai guru kwamai nini hayo
iwewe nguva yawanzwa kuda murume wobva watongomuti zhaka aditi right. Uri muHarare. Wakura sei nhai? Takudzwa une makore mangani? Ndinaye musikana swemari ikoko, ndinaye ari ikoko. Wakura sei? Ende ndinaye umwe muzukuru wangu ari kuEurope akuda kudzoka kuHarare kuZimbabwe kuzosetla. Where are you? How old are you? And takudzwa unoda nemakore mangani? Linet, kwewewe uri kuonekwa nani? Uya mustudio tizokuonawo. Madi mkuru. Sakadi. Right. Inzwai kavazukuru, inzwai. Pane imwe shoka tinenge tine vanhu vasikana vanenge vakawanda zvisingaiti, mashows akawanda ndoita atinotandara. Ladies vanenge vakawandisa vachitoshayiwa vanhurume. Handiti totoshayiwa toti vanhurume ndo vawanepi. So nhasi kuHarare vakazara variko, kuSouth Africa variko. Chii chiri kuitika nemi? Chii? Ndauya navo ava hamuchadi. Alright, hanzi natakudzwa ndine 25. Okay, uri kuda 18 to 23. Dzimba idzi dziri kuda kutangwa idzi. Ma25 ndimi vakomana vacho munoroora kaimi. Ndimi akutoroora imi. So ndaisa link pasi. What you do if you want to come to the studio, unongobaya link, unongoenda palink redu wobva wanobaya pariri, ukabaya rinobva ratokupa madirections ekuti unosvika sei kwandiri kunoku. Handiti so phone number futi ndaisapo. Kana kune mujaya wafarira, majaya garai makatora phone number idzo. Majaya garai makatora phone number idzo. Zvakanakira kuti zvoni hazvizondinetse kana tikawana musikana anenge akufarira, tinobva tangokubatanidzai. So nyora zita rako, nyora age yako, nyora nelocation. Your location kuti ndiri kwakati. Handiti where we can kwaunowanikwa. Zita rako, age yako nelocation. Handiti don't forget to introduce nyaya yako futi, kuti nyaya yako ndeye Sarura Wako, Kadeya, wobva wataura zita rako, wobva wataura age yako, also location yako kuti uri kupi. Zvinotibatsira. Handiti zvakanakira kuti zvoni hatinetseke panyaya dzachona, hatinetseke. So ndiri kukurudzirai vazukuru kuti pati chii chiri kunetsa chaizvo? Vasikana hamuchade kubatika. Vasikana hamuchade kubatika. Hamuchade kubatika vasikana. Chii? Musikana aba. Rati! Hi. Hey, how are you? I'm good. Sekuru murise. Aiwa, sekuru vanofara, especially kana zvawatouya kudai zvanaka. Andika. Chokwadi. Kuri sei kwauri Rati? Andiri kuri right zvekuti pamene imi. Handiti. Aiwa, kuno kuri right. So chindudza ati handidi kuti uzoerekana wabuda mustudio tisati tataura nyaya dzedu fast. Ndiudze kuti Rati wane makore mangani, ari kupi, ende ari kuda munhu akaita sei kana achiwanikwa? Ndine 37, ndiri ku Dubai. Okay.
ndiri kutsvaga munhu ari from 38 to 45 ane Okay. 1 mwana. Andofarira hangu munhu ane mwana achiri mudiki asingazondinetsa kuguruma. So All right. yeah, ndinofarira munhu All right. anoda Mwari. Okay. Mhm. Uri kuDubai, Ndinoda kuDubai munhu kupi? ane inyuei. Kudubai papi pacho. Ndoziva kwese ke. Aya, Papa serious. ndinogara kunonzi kuSport City. Yeah. Kuchi Sports City. Mhm. All right. Ndopaziva kuSports City uko takananga chi Jabulali side iko. Yeah, Jabal Ali. Seru. Yeah. Ndoziva kwese. Ndoziva kwese. Andazvona Ndoziva kwese. kuboxia. Tibva Kadeka. nekutibva. Ndopaziva pauri. Ndofunga nezuro chaichaenda nditoriko. Mhm. Okay. All right. So uri kuda munhu ari kupi? Uri kuda munhu ari kuUAE kwenyu kwamunogara ikoko here kana kuti chero ari kupi? Anyway. Oh, anyway, As long as are flexible, I can consult with them. Yeah. Chero ari kuZimbabwe. Chero ari kuZimbabwe, chero ari muno, chero ari kuAustralia, chero ari kuUK. All right. So in COVID yanenge achikwanisa kuzofamba. Aiwa, COVID zvinopera manje Mwari akanoti rwi. So pane phone number dziri panapa, unapo pekunyora here kana kuti wakutotora screenshot? Let me try a screenshot. Yeah, ndaita screenshot. Right. So pa phone number idzodzoka ukandinyorera ndinobva ndakuconnectera na someone. Whether ari muUAE menyu imomo kana kuti ari kuZimbabwe. So guys, vari kuZimbabwe ndinavo vakati wandei nevari kuSouth Africa. So uri kuda range yemakore mangani? 38 zvichikwidza. Hazvinazvona kuti kusvika pa 40 chakati kana kuti 50 chakati. 45 I think. Aiwa. Yeah, kusvika pa 45 I think it will be okay. All right. So vakomana kunzoku, onai musikana akanaka wandinaye panapa. Onaiwo tsvarakadenga yandinayo panapa. Uyo ari right because anatsobuda pachena, handiti haasi munhu wemunhu. Handiti she doesn't belong to anyone. Sevamwe anohwanda. Handiti. So uyai titaurirane. Phone number idzo dzirapo, unongoyobva watirati ari kuDubai and then ndobva ndakuconnectai. But kana takupai mafone number ka, imimo munozovhetawo vanhu venyu mega, handiti? All right. Munovheta vanhu venyu mega nekumbovati chimbondiisa paprofile, chimbondikanda kuFacebook page kwako. Munatsoona musati maonana munatsoonana kuti munhu uyu haasi kuda kungotamba neni here. Guys, aripo here? Ndiise link. Maybe there's someone ada kupinda mustudio. Uya mustudio uzotaura narati. Ari sei mabasa kumaraini kwenyu? Mabasa ari right. Handiti? Right, ndaisa link. Vakomana vada kutaura narati, uyai mustudio. I have just dropped the link down there, okay? Okay, try again. Pana someone ada kupinda. Try again. Ndaisa link. Rambai muchitry muzotaura nemusikana. Try again. Try to come through so that ndokueda and then mombotaura tinzwe kuti munazvo here zvivindi. Kutya. Vakomana vachona kutya. Kana vasikana vauya vavepo. My network is killing me.
I think my network yako yakuda kudii futi. Me, I don't know. Hausoshandisa yetisalati wifi. No, it's gone. All right. So link, ndaisa link vazukuru, uyai mustudio tizotaura. Muzotiudzawo kuti musikana iyi link randaisa pazasi apo ndo pa last comment. But iri kutonelwa. Yeah. Alright, ndine umwe musikana zvakare ari kuSouth Africa nemakore 31. Musikana ne31 neumwe zvakare ane 46 emadha ari kuSouth Africa ane 46 auya kuinbox. So vano ari kutsvaga munhu ane 46 years kana musikana ane 31 you can come through handiti. Oh, try to come through. Ameno zvinhu zvaitika palink pamunhu wanda achida kujoinisa. Super youth, come through. Zama kudzoka zvakare ndizokuedha. Magetsi angu ari kuita achidzima but anyway and uyai mustudio vazukuru, uyai mustudio. Uyai tizotaurirana takatandara zvedu handiti. Uyai tizotandara tina sekuru, the only Zimbabwean uncle. Aiwa mustudio, Linet, munhu wese ari kupinda mustudio. Rati wamona anga ritori mustudio. Everyone is welcome. Just go and press the link so that I can add you. And just press that link and then ndaku add. Nongo pressa pa link irori. Unotozoona watopinda. Right, munhu wese ari akasununguka uyai tizotaura muchitiudza kuti muri kudawo vanhu vakaita sei. Handiti. Phone number ndaikuisirai kana une munhu wawafarira link rakurambira kupinda mustudio, you are free kuenda paphone number dziri apo, then tobva takuitira skill rachona rekuti ubva wasangana naBaby. Handiti. Right. Owen, mhandara iyo iri kuUAE, kuDubai ndokwainogara. Handiti. Hanzi ari kuDubai, so yes, Nyaradzo. Aiwa taku, iwewo chimbopinda. Iwe uya panapa. Handiti. Right, Owen Berry, musikana ari kuUnited Arab Emirates, handiti. Kuya kunonzi kuDubai ndokwaari. So you are free. Wakasununguka kudii? Wakasununguka kutibata paphone number dziri pascreen. Ngatidziise pascreen idzo. Paphone number idzo dziya wakasununguka kutibata kuitira kuti tibve takuconnectai, handiti. You are free to kutinyorera paphone number idzo so that munobva matongo connectewa. So don't forget kunyora kuti zvoni Sarura wako Kadeya unongonyora kuti Sarura wako, wobva wataura zita rako, wobva wataura age, wobva wataura location yako, handiti. Wobva watiudza kuti ndiri kuda musikana upi kana kuti ndiri kuda kutaurawo nemunhu rume upi.
tobva takuconnecta, tobva takupai namba, tomupawo namba dzake iyewo, but mobva matodi, mobva matonzwanana. Gore rino ringapera ndisina kuendawo kumuchato shuwa. Imimi muite kwazvo, vane hanzvadzi dzangu muite sevanhu vakuru. Handiti ukasaroora uda kudii manje? Ukasaroora iwewe uda kudii? Ukasaroorwa uda kuti nini ndidyei manje? Ndidyirepi? Ndifarirepi chaizvo? Musadaro vana vanzvadzi dzangu. Handiti mofana kuroorwa ipo panapa nekuroora. Kwete kuti zvoni ndinoita dutu revazukuru vasina kuroora nekuroorwa. Muda kuti zvifambe sei chaizvo? Muda kuti zvifambe sei chaizvo? Ava varume ndauya navo vakomana varipo panapa vakawanda, vasikana muchade kuuya. Ndimi futi munogara muchichema kuti tiri kushayiwa, tiri kushayiwa vanotida, tiri kushayiwa vanotinyenga. Ava vauya da kunyengai vachona hamuchabatiki, makuhanda hamuchauye palive stream. Handidi futi unzwa vanhu vanouya vachitizonise kuri tinoda live stream yekunyengana. Handidi kuzvinzwa futi izvo. Mandinyadzisa vasikana nhasi, mandinyadzisa. Asi muri matsotsi kani? Muri matsotsi kasi? Musadaro vazukuru. Uyai kamustudio, uyai tizoita tisikiri rachona. Vakomana ndanavo vakawanda vatomirira kuinbox izvozvo. Otaura kuti uri kushayiwa munhu. Ndofunga ndasarwa ne5 minutes pakasapinda munhu, 4 minutes pakasapinda munhu mustudio, then ndobva ndaoneka zvangu because ndambozama. Ndambozama. I have really tried. Link riripo pamusoro. Pamakomment 2-3 ari pamusoro, so no need unongoenda pamakomment, just go back kumacomments. Link riripo. Kandrise kekupedzisira, this is the last time bandruisa link. Sombonorara. Alright, vasikana vada kutaura nasekuru chimboya mustudio. Yamustudio tizombotaura hedu, kungotaura nyaya kwete kuzo. Kadi yamustudio tizombotaura nyaya. Asi muone kunaka kunoita rudo. Apapa chete ndokudzai sei nyaya dzachona dzandachida kukudzai. Ayo, mangwana netine live streaming again. Mangwana timbodzidzisa macouples. Macouples timbomadzidzisa zverudo. Handiti tichimbokudzidzisai nyaya dzekuti mukadzi anorarwa naye sei, murumewo anorarwa naye sei, ndezvipi zvinodiwa nevarume, ndezvipi zvinotena on murume kana kumutena off. Handiti also nekubatsirana kuti zvoni mimi vandiri kudza ndimi vanhu chaivo kana mazoroorana unge uri unoziva. Handiti riramba sei link? Zvakaoma. Alright, hanziswe mandiri kutodai wewe natinotenda. Uri kupi? Uri kupi? Uya Linet, uya mustudio yatitaure. Uya mustudio. Pinda mustudio muno mutizotaura. Sekuru akawana madzimai vese vazukuru vavo madzimai avo. Handiti hanzi sekuru makawana here? Uya mustudio tizotaura. Tino akandinyorera imwe message yakada kundichemedza. Uyu anonzi Tino. She wants to write me a message yekuti ndichazoitaura hangu nezvangu. Uri sei Tino muzukuru? Ndichazoitaura zvangu nezvayo message iyoyo. Handiti right, Stavo. Sekuru. Right, vazukuru, vasekuru. Tauya sekuru. Muri kuvaona kuti vasikana vaivai vari kuita sei? Sekuru, vasikana venyava ndo matsotsi mai. Ndo zvandakuda kutobhilive.
vakadzi vevanhu vega vega so sekuru gavakadzi vasikana venyava unenge wati wawana ega ndirori unochema sekuru. Because ukaona munhu asingade kubuda pachena pajekerera pakadaizve munhu kana nenondo totya. Taura ini sekuru unogona ngorohwa. Otherwise zviri kudidita ku? Hapana apa ndiripo sekuru, hamene muri sei? Aiwa, Jehovha Mwari wenyasha ari kutichengeta nokufara. Ko watizei naisapo sazita wangu? Ndikuzviona sekuru, sekuru wakuita matama. Ko handini ndodya yangu ndega. Ya, isingadiwe ndeyekutora mumwe memunhu, kana uchidya yako wega unofanira kutosimba. Handina wekudya naye ndozvandiri kureva. Kuti aiwa. Sekuru ndowachashayira. Inini indaiva nekaelement kekuva stingy saka zvaitondinetsa. Manje isusu tiri magiver but still tiringochema nhamo sekuru yekushaya yekudya naye mari. Rutoshayawo kuroora yachona yaungana. Kasekuru, saka ndiri kumbofunga kuti zvikaramba hazvezvika lockdown painopera tofamba mutaundi ndichibvunza kuti hausati uda uroorwa here. Ongoti chero wasangana naye akatongoti ndinoda utotora zvako. Because taura zvako. Saka uri kupi muzukuru? Apa ndiri kuMuharare kuMandara. Kumandara. Kuri sei? Kungoda nhasi kwaswera kuchinaya sekuru. Mvura yachona ndanzwa kuti yakanyanya. Mvura iri kunaya kuZimbabwe. Esi ichatiuraya nenzara here futi isusu tanayirwa nayo? Kana apa haitiurayi nenzara. Saka kana iyi yakadaro right. Asi wazukuru vanovipika nawo here ava sekuru? Regandoni. Pana ada kupinda? Alright. Gandoni. Naivakomana. Vanhukadzi, vazukuru vangu vazhinji matsotsi. Mazvionera mega kasekuru? Studio kuzara nevanhurume chete. Vazukuru vangu vazhinji vanouya musauya kuinbox kwangu futi. Ndoda vangouya mustudio. Do you know kuti why? Yes, 0639173582. Mzukuru. Hello. Yastika yakuita sei? Maybe network yake yanetsa. Network regati. Try to come back again mzukuru regati deo. Zukuru wenyu sekuru wada kukupedzera nguva kumainbox. Ndichatode. Apa pakangodhila nevauya mustudio chete. Ndichatode. Do you know kuti I've got more than 117 messages? Yeah, more than a different madzimai. Apa ndinotaura zvevasikana chete nemadzimai. 117 messages. Requesta for live stream yakaita seyatinayo nhasi. Kosei wachibva watiza kana maapo sekuru? Ndakutoaziva kutoti next time wandausiwa sekuru. Hapana wandisina kuudza kuti zvoni tine live stream yekuti nyaya dzenyu dzigadzirike. Hapana wandisina kuudza. Inini ndasubscribe masikati ndibva ndaona manyora. Saka apa ndakatongomirika sekuru pane apinda. Yes, Pamela. Muri sei sekuru? Uri right muzukuru. Zvibo zvangu. Right, uri kushandisa chii? Uri kushandisa laptop kana phone? Ndiri kushandisa phone. Apa hauna imwe yakaita on? Handina. Alright, it's okay. Taura neni?
uri kupi? Ndiri kuDurban. Alright, papi pachona muDurban? Kubonela. Pabonela apo tichiti tichibva kuti kuna Sparks. Kuna Sparks kumberi. Pabonela ndokwaziva zvangu. Yeah, but ndenda kuna Sparks ndokwanisa kusvika ndikutsoka zvangu padhuze. Padhuze pana Sparks. Sparks Road. Yeah. Alright. Dautombokuonayo kane. Dautombokuonayo. Hapana chakaita ndooneka. Saka ndokuona sei manje. Zvarini. Rekati murese zviko. Etime handiende zvangu basa, asana kuenda basa. Mira ndimumuresa zviko. Alright. Yes, hello. Hello. Yes, Pamela. Moshende. Uri sei? Zvibo. Munozvikanda kure kuDurban. Koteta sekwa nditu Zimbabwe zvo zvakaoma here naye. Kwese tiri kurarama zvakaoma kudai. Pamwe mune zvekuita ka. MuZimbabwe unotora kungotira murimo chete. Pakaipa. Sekuru magona Linet ngaapinda hatisi kumuonawo. Munoda kuona chida kutaura nasekuru. Inini wachakona kutaura. Wakazvivhara. Chiso. Kuna magetsi. Musakuona ndokuona. Handiuyi kokusina magetsi, handiuyi. Ayo. Linet takambonya. Hello. Linet waita. Ndine munhu wako anga achichema comment section achisada kukuona. Ndiwe takudzwa. Takudzwa taura na Linet. Yenga naizvo. Sekuru makusvika kutaura neni. Makusvika kutaura neni. Aiwa handisikuska. Saka nemakundeni matipinda mustudio titaure wani. Alright. Uri sei? Ndiripo muri sei? Alright. Pamela uri sei? Handisi kuda kusiya umwe kunze. Pamela uri sei? Ndiripo zvangu. Zvese tangu uri kupi? Ndiri kuZimbabwe. Waita kure kudai ndakuda zvangu. Iwo uri kupi? Ini ndiri kuJoni. KuJoni uri papi? Ndiri muPolokwane. Amana Pamela na Linet dzamuri kuita zvachibvo munozvikanda kuti tiri kuno. Kuna varume vosvere vapurikire tivaone. Iwe tiripo iwe. Muri kure kani. Uripo wakangonyarara here nayo usingatauri. Mira pane phone iri kuita bounce back ndiani. Hapana network. Akaita on tuna phone. Ndiani ane kamwana karikutanoisa. Ndikatakudzwa. Ayo but antoya nekamwana right. Matongo. Pamela kamwana ndokaona. Tikashande. Zviko mene chichiri kuitika, right Zviko? Network yazviko iri kunetsa. Zviko amene. Apindira manje.
Kamwana ndingani? Ndina mwana inika. Pamela. Ma. What une makore mangani? 21. Alright, 21. Ani kamwana ndiani? Auto hands na sekuru chinyara. Right. Alright, no mood. Alright, Steven. Bye-bye. Lini kwa mwende. Yo wavingwa na staff auyo. Staff wabudikira tikoni. Staff wakasika wani. Ameno chicha kuitika ni mafoni. Right. Kirega ndike 11. Taku ma details antatora. Sekuru uyo ananzi Pamela uyo sekuru ngoita kuzira rangu manje. Ora chimboza malaki taura naye. Asibonzwike anaboshinzwa. Pamela ngoita kuzira bandozera rangu chaizvo. Pamela anzi ndakuda na takundo zvari ngotauro anzi ndokuda na takundo. Manje kuzimbabwe akusikwirika ka. We can talk over the phone, then wake things out. Sekuru ndati Pamela ndamudo tinotanga ngotara pafoni togadzirisa zvinhu ipapo. Right, phone number dzangu gara matora ndizvo. Ndo dzanga chibuda pa screen. Tora phone number dzangu and then ndobandadi ndobanda ngozokupa ma phone number. Taku unopa plus ita screenshot. Ita screenshot. Oh, screenshot, alright. Mungu ita screenshot and it. Alright. Saka ndokubata kuwa iseku. Panopera shoka na mangana makuseni pakaipa. Ropera mangwana. Ndokubata pa WhatsApp. Pa WhatsApp. Ore. Magona nakuti Pamela ndikiti seku. Alright, iribo. Seku. Chaita tikubate mzukuru. Apa makadai shoyi kai inenge yandi nakidza ya magetsi abva uya manje sekuru. Magetsi auya. Ya ndakuoneka manje ndiri bobo manje. Wati une makore mangani? 25. 25 ruda ndo alright. Saka rega tu connect na Pamela nditi. Rega dite utaure na Pamela. Aiwa ipapo sekuru nenga mabatsira ipa. Rega ndite kuti utaure na Pamela yo. Ndiye chaiye. Alright. Iri bom mzukuru. Takurega ndite pamwapi studio. Alright, sekuru maita basa rega ndibve. Sharp. Right, Linet. Hello? Linet about Darawan. Hamna mwana chibuda sekuru. Aiwa achirura dzota achiripo. Pachi pamwe. Pamweni. Zvirikudidi. Chimanyika kai. Tatinotochigona pachimanyika kai. Yeah. Otherwise zvirikudidi. Nangoti nditi muve nezaro rakanaka ndakuenda kumba manje.
yachaya manje. Yeah. Aiwa, zvinoda kutendwa. Mofamba boo, be safe. Ndokita mskanzo, I'm not supposed to be here. Teta mskanzo wantukita iko. Alright. Tofanange ndiri mumba ndakashilda. Alright. No, it's okay. Saka toita chitaura kuma inbox pakaita zvine zvaita ndinobva ndatoita skill rachona rekutoya kuinbox. So vazukuru, uyu muzukuru wangu anonzi Spiwe. Pane vangu vasipo, Spiwe, she's in Europe but she's ready to come to Zimbabwe to settle. Anditi. So kana uri serious 50 to 55 years mwana wehanzvadzi yangu wandauya naye anditi unondibata pafone number dzandaisa pascreen, unongotaura kuti Kadeya wobva wataura zita rako, wobva wataura kuti ndiani. Alright, iri bo anditi. So ndaisa link, ndiruda 2 vekupedzisira, ndadropa link, ndiruda 2 vekupedzisira tibeta vhara chirongwa chedu chanhasi. Mangwana ndichange ndichitaura nyaya dzepabonde, soko vanovadiki handisi kukudai mangwana because ndichatry kuda kudemonstrata kuti pabonde pachona panoitiswa sei. Ndoda kuti munakirwe nedzimba dzenyu anditi. Ndoda kuti munakirwe nedzimba, ndoda kuti zvinakidze mumba. Ndichikupaiwo matipe ekuti kana mumwe wako akatsamwa kuti anyevenutse mwoyo unoita sei. Vakadzi vanoda kunyengererwa vamunoona. Vakadzi ukasamubata sezai hazvifambe zvakanaka handiti. Vakadzi vanoda kutonyengererwa, vada kubatwa zvakanaka. Nevarumewo futi vanoda kunyengererwa nekuitirwawo tunhu turi romantic. Usati zvawawanika ubva watanga kuita uchapa hudiwa handiti. Sezvamukangoita izvozvi tichikusanganisai, ndozvatoda kuti munge muri makangoita. So phone number dzangu ndichadziti dzangu here, handina foni inowazukuru. So unototaura nyaya yako yawafambira kutoti ndafambira Kadeya, ndafambira Kadeya, ndini nhingi ndiri kwakati. Kana une munhu wawatofarira ipo panapa live wobva watotudza kuti ndiri kuda nhingi, and then kuitira kuti mukomana anenge ane foni anobva aziva kuti zvofamba sei. Handiti. So regai ndichadropa futi namba dzeSeindi TV. Vakanditorera foni zvikanzi namba idzodzi ndo dzakuzikanwa. So inini ina handina foni. So umwe munhu unogona kuzotsamwa kuti sekuru havadaire foni dzevanhu. Aiwa, handitori nawo foni muzukuru handiti. Musazotsamwa, kana ndaane foni ndichakuudzai futi. Ndiri kutarisira kuti mai manje ndichange ndaane foni. Ndotokuudzai futi kutoti ndaanayo foni. Foni namba dzangu ndedzidzi kuitira kuti munge muri munodi. Right. Vana boys vaivai varipi? Avo uyo mwana wehanzvadzi yangu mukaradha uyo. Lady Pila, hai wewe. Ndafara ndakuona nhasi. Welcome to the... Ndi right. Uri kudidi? Ndiri bo. Ndafara ndakuona nhasi. Basa riri right kwaka. Ndo Alright. Ndogara ndichiona hangu makomenzi ako, muzukuru ndofara zvisingaite. Ndikasatoona komendi yako ndotorwara chaiko. Handiti. Thanks nesupport yaunopa panapa. Haiwo haufaniri kutombobva usina munhu because unosapota Seindi TV zvakanyanyisa. Ndozvandatovinga pana mwana. Alright, chindiudza uri kupi muzukuru, ende une makore mangani, uri kuda munhu ane makore mangani, akamira sei? Alright, inini ndiri muJoburg. Uri kuJoburg? Ndiri kuJoburg kunonzi kuBreakpan. Okay. Ndine mwana 1.
Then Okay. ndiri kutsvagawo munhu ane 30 zvichikwira. Munhu akuzivawo. Kwete zvekutamba zvemabus stop. Handisi kuda zvemabus stop. All right, akuda zvekutamba. All right. So uruda ari kupi? Ari kuJoburg ikoko kana kuti anywhere in the world, as long ari serious. Chero ari serious. All right. AkuJoburg kune matsotsi pamwe ari kuzimu. Ko iwewe uriko vanhu vacho vanoda iwe ndokwauri. Handidi vanoda mafaro. Haudi vanoda mafaro. Aiwa, kana vari raiti hanga. Aiwa, kwete zvakanyanyisa. Alright, ndine muzukuru wangu ari kuPort Elizabeth. Wanga uripo? Anoita? Ndeupi handina kumuona. Ane 31 ndisimba. Atombogara mustudio zvisingaite. Zvokuti panopera live stream ukaenda ukanotanga kuiona pekutanga I think the first 20 minutes uchatomuona. Agara mustudio zvisingaite. Gentleman, he's a gentleman here. Gentleman. Iye ndabva ndatonatso kutarisa naye ndakumechanisai. Ndaona imba yenyu ichinakidza. Ngapi anofarirawo zvemusic because ini ndiri Urichi? Inini ndiri celeb. Uri celeb. Unoimba music? Ngapi anofarira zvemusic? Ndiri celeb. Unoimba music ipi? Ndiri artist. All right, unoimba music ipi naye muzukuru? Danzo. Danzo. Saka anofanira kunge ari anofarira mangoma. Handiti kuitira kuti kana wakuzoita zvemusic zvako afanire kuzviramba. Handiti ngagara atodanana newe achizoti aiwa inini madhamu ndeve mangoma. So vazukuru muri kungozvinzwira. Ndinaye muzukuru wangu, she's a dance artist. Handiti she's in Joburg and she's ready kutanga relationship inogona kumupinza mumba. So phone number ndo dzandaisa apo. Unogona here kuita screenshot pa phone number dzirapo. Ndedze WhatsApp. Ukakwanisa kuita screenshot. All right. So unobva ndinyorera message. All right. Unobva ndinyorera message kuti ndibve ndauconnect. Handiti I'm sure muzukuru wangu ari kuPort Elizabeth ka mogona kunzwanana. Mogona kunzwanana. Andaona problem na hauna problem akone kuti hauna problem nekuti ane vana vangana. Handiti aiwa handina hangu. All right. So zvandiri kuita ka ndichapa muzukuru wangu ndofunga atondinyorera message. Unondinyorera message and then ndobva ndazokupa phone number dzake motanga kutaura. So vazukuru chandoda kuencourage ndikakusanganisai nevanhu vamuri kusangana navo nhasi. Vanhu vamuchasangana navo nhasi munozvivheterawo mega. Handiti mese ndinokuzivai, mese ndinokudai, asi iwewo unobva usangoti nekuti munhu ndakamuwana through Uncle Saint paSaint TV saka bva warelaxa. Unoitawo assignment yako, unoitawo maresearches ako ekuti unatsoona kuti munhu wako ari serious newe. Handiti number 1. Number 2, musakurumidze kumhanyira dzepabonde vazukuru. Nekuti takasangana saka tese aiwa dzikamai
zikamai mutange manzwanana mazivana kuitira kuti musazochema kuti Uncle Saint vakandiwinza muna taisireva. Ayo, ipapo ndati disclaimer, unenge wakazvimiririra handiti. So muzukuru kutoda muchato ndouya ende kutoda muchato kuti tisazokudzai vanotochata kandoda kutokudza anyway kwamune machatira vazukuruka ndinotouyawo nekachipo kangu ndoda kutoitawo MC pamichato yenyu handiti. Ndoda kutouya kuzoita MC. Ndinotouya ndoita MC. Yeah. So guys, aripo here ari padhuze ari kuda kupinda mustudio right, rega ndione uyo ada kupinda mustudio. Rega nditry kumujoinisa. Pamwe ada kuzotaura newe. Alright. Uyai muzotaura vazukuru vangu futi. Kuzotya mabhebhi, matya magetsi apinda mustudio ka. Magetsi ega ega, studio aichena kuti ngwe. Makutya right, ndaisa link. Hanzi na Trevor Lady P ndiri producer ndakudai. Trevor chiuya ka producer uyai panapa, imba yenyu inenge ichinakidza, mai vachikomboza nekuimba Dedi vari producer. Imba iyoyo kana kamwana kanozvarwa kanotongonzi mangoma pana chimwe. Aiwa, producer handivade, dai vanga vari artist avo ngavaregawo. Indava. Ndi producer artist futi. Aiwa, ndoda artist chaiye, kana ari artist chaiye, kwete producer. Indava. Producer ndiri Indava. Right. Uyai vazukuru. Uyai vazukuru, uyai tizopedzisa basa riri panapa. Musikana uya angambobuda asina kumbonzi ndepi. Makumutya. Onai muri kutya musaka uyu. Magetsi ega. Ndine vazukuru vano madawa wako mana hapana nezvivindi. Chete, hapana nezvivindi. Kana uya uzomboresa. Vanoda kuzouya kwakawanda. Ukaona munhu anotobudikira izvezvika, munhu iyende ari serious manje. Sezvamaita so, ndimi vanhu varitori serious. Ndimi vanhu vandotoda kana kutova neukama chaiwo nawo bhozi. Musi matsotsi. Hanzi hanzi sekuru ukaona musikana achiwanda anenge ari pachokwadi. Ari pachokwadi hawande. That is very true. Ukangoona musikana ari kuwanda ari kuserika. Zvine zvakatodhakwa. Right, rega toona kuti T uyu. T. Kule. Taura neni, zviri kudi? Ndanakirwa nemwana kule. Wanakirwa nemwana. Manje misaka yandiri kuona iyi. Unozvara magetsi egega. Chindudza kuti zvirise. Ndine kamwana wani kule. Alright, taura hako naye Lady P. Taura naye ina deep. Lady P murise Lady P. Lady P. Eta. Ndiri kutaura. Hataurera. Foni yako ndo yakustika Lady P. Lady P murise. Andinakunzwe. Ndiri kupinda palive kawana yanga ichinda yapa. Kurisei kujo. Alright. Tiri bomo makadei.
Atinofara. I think ndakaona namba dzenyu muri mwe group remusic. I think tiri tese futi. Makuripo. Yeah, but ngazvibvumira panapo. Kuti kuzondifamba. Saka Lady P na T inzwa memory ma uri artist newewo Yebo kule. Ndiri ya saka iyi yatochata Lady P uri kumupa here go ahead kuti auye kuinbox kwako post akaona phone number dzako. Handisi kunyatsoona munhu wacho nai. Hanzi haukwanisa kuenda pane magetsi ere muchana. Hakuna magetsi kule. Hakuna magetsi. But indoda. Answer Lady P. Pane mfesa, batiro nemfesa. Plus onaka zvamunozoita ka. Mafoni enyu WhatsApp call. Okay, so video call. Saka zvatichaita ka. Handiti watipa negrupu ramo wakangomuona one. So Lady P uri kumupa go ahead here anotora namba dzako pagroup. Is it okay now? Yeah, ngaso taura ku WhatsApp. Nange. Ari muroad zvake nditraka senika. All right. Meno chiri kuitika nenetwork yake. So wati tompa go ahead here Lady P yekuti auye kuinbox zvake anditi. Anouya ongonanga nyaya yake straight because handidairi. Alright, kana kuti zvaunoita kuitira kuti usazoconfusike kuti ndeupika. Phone number handiwanadzo watora ka phone number dzeSNTV. So T zvaunoita kachitora phone number dzeSNTV, watora phone number dzeSNTV ndo dzichakuita kuti munge muri munosangana idzodzo. Unongotaura nyaya iripo ndekuti so Lady P usakanga notorawo phone number anditi kundinyorera message. Because atisi kuti watowana munhu ka. Panogona pane umwe futi ada kutaura newe nobva ndatongova director ku phone number dzako. So ndinotopa mafone numbers evanhu vachiona kuitira kuti ubve watoziva kuti ava vabva nekopi nekuna sekuru. Aiwa, ndinotenda muzukuru nesupport yaunopa paSNTV. Thank you very much for all your unwavering support. Messages ako ndinomaona comments. And ndinokumbira kuti pamanzi wako ka unombotipa tombonzwa tomboikandawo pachannel pedu anditi to advertise basa rako rauri kuita. Alright, mazvita tinofarawo kana muripo so. Kana neni ndafara zvisingai. Ndo zvakanakira kupota tichiita malive stream. Handi tinopota tichitandara tichionana. Aiwa, inini muri right sekuru rambai nerudo rwenyu. Vashoma vamwe vanozvita, vamwe vanoignora, vamwe vanoita sei.
Saka ndatoonawo muri live kudai ndatisega nditoende ipapa. Aiwa, unozwa kuti chiri chinoitika manje. Vamwe vanenge vasiri kumwepo paya pavanoignora, vanenge vari kuitawo mabasa. Isusu manje ka panapa pedu paSNTV kutombozowandirwa nevazukuru, ndosaka mameseji tiri kuita ndisingapindure ese, but mukaona ndaisa love ka ndinenge ndichitoseka ipo paya ndichitonakirwa kuti hey, muzukuru wangu ataura comment yake, kutoisa love kutobvumira. Panapa we are a family. We are one people, we are a family. Nyango tikasangana paroad ka no need yekuti sekuru chichi tinokoramba tiri mhuri kunyange tikasangana endi pa one on one. Hapana chichinji. Alright, ndakubva panapa ndozoonekwa nevakawanda sekuru. Watoonekwa kare, ndiri kumaona mameseji ari kupinda. Uri pama 1. Iri bold P orara bwanditi. Tinenge tichi maita basa. Wachida kuti tinenge tichidi. Tinenge tichimbovajamuka kuWhatsApp ko. Abadzenga. Right, thank you very much vazukuru, ndatenda nesupport. Thank you very much. Masikana vana Budhima vaona vakawanda vandauya navo handiti vakatendeka, vauya nezviso zvavo. Vanenge vanakirwa nevanakirwa navo, musarege kudi, musarege kundibata pafone number. Regai tiverenge macomments ekupedzisira. Hanzi naLex, hanzi vazhinji vacho vakadzi vevanhu vari kungoda kutamba chete. Vakadaro vanowanikwa, but vanobuditsa zviso ka handifungi kuti mukadzi wemunhu angabuditse chiso, handiti. Tino ari kuda swema wadiwa zvisingaite. Linet Messi, alright, Linet, ndakunzwa muzukuru wangu, phone number dzavepo, handiti. Tino zviri kudii? Tino iwewe ka Tino akambonyorera message imwe yakada kundichemedza. Thanks very much nesupport Tino. Right. Alright, ana Tino ndiri muHarare. Nhasi Harare yanga yakabata, handiti. Harare yanga yakabata. Alright, swema naTino. Kucomment section kwachinakidza, vanhu vanga vachitotaura. Vanhu vanga vachitotaura. Inini ndowanikwa kwese, ndowanikwa all over, but at the moment hangu zvanhasi ndiri kuUAE. Alright, Linet. Hanzi swema linki riri kuti I can't open Saka. Tino. Tinotenda. Pakaipa. Makuyana family, ndinowandoziva kwa Makuyana. Vanobva kuChipinge. Taura neni Tendai. Ndaisa link uya tizotaura. Tapedza zvedu zvatachiita, tasarwa ne2 minutes. So you can come wozotaura nyaya tobva tabatsirana. Makuyana family ndinowandoziva vanobva kuside rekwana Chipinge. So uya titaura. Alright. Rungwaileta hangu macomments. Alright.
Right, mangwana tine live stream again. Mangwana tichitaura nyaya dzepabonde dzakadzama. So handisi kuda vana vadiki mangwana because ndichange ndichikuratidzai kuti dzinofamba sei nyaya dzachona handiti. Also let's go and like our Facebook page. Handiti asati rave active zvakanyanya, but let's go and like our Facebook page rakanzi Saint TV. Also tine group redu ku Facebook umweko rakanzi Uncle Saint official. Uncle Saint Zimbabwe official handiti. Also tine inonzi Saint TV Foundation Vazukuru iri kuita basa rakanaka, basa rekudonata for those vada kubatsira vana nherera. You are free to join again. So number ndo dzimwe chete dzandaisa panapa. You can contact us wotiudza kuti no ndoda Saint TV Foundation. But number dzako dzobva dzadirectiwa kunani kune vasikana nevakomana vanoita Saint TV Foundation. Handiti? Okay. All right. Musi matsotsi zveshuwa ndakuonai. Mangwana tiri kubatanga same time dzatangotanga nhasi. Mangwana totanga futi nani na 600 5:06 tinoita kutotanga. So tine live stream. So musaone nevanyarikani because tine tichitaura zvinhu nemazita azvona handiti. Mangwana live stream yamangwana haionekwe nevanyarikani, inonyadzisira. All right, Shine, all right. Ndadiwa. Ndodiwa nemunhu wese kasa sekuru vevanhu kudai. Sekuru vevanhu. But ndokudai mese neniyo. Oh, mangwana auya, unouya kani Shailini? Please, unongouya muzukuru wangu, sarege kuuya handiti. Thank you very much nekuuya nhasi futi. Sekuru ukaona musikana achiwanda anenge ane munhu. Yeah, that's true. Right, mangwana tiri kubatika same time dzatangotanga nhasi, but inenge yakadzama, so musaone nevanyarikani, musaone nevana live yamangwana. Handiti? Ndakwashe muguti. All right. All right. Ndoda kungotira kuvaileta messages evanhu. Ya network yako Deya maybe ndo yanga ichinetsa, but thanks very much. Lexi uruda 25 chidzika. Varipo vanhu vanga vakangoungana panapa. Yes, Wineti. All right. Winnet Zugudi, thanks very much nekuya. Mangwana tiri kutanga na 8 kunodzinedza 8 Zimbabwean time, 6 o'clock Zim time. So chekai also pa channel pedu live stream yachona tichaisa masikati, so kuti mubve mangozvionera. Unoisawo notification bell kuti painotanga unobva watongoziva. So mangwana ndoda kudzidzisai chinonzi chikapa nekukoira zvina kufanana. Manzwa Zukuru? Kuchikapa nekukoira hazvina kufanana. Chikapa chinorohwa nevanhukadzi kana tiri pabonde nekukoira kunoitwa nevanhurume. Ndichakudzidzisai kuti zvinofamba sei. Munhurume anofanira kukoira achiita sei, munhukadziwo achiitawo chikapa zvakadini. Tichakudzidzisai. Ko ndikasatozviita inini muchadzidziswa nani handiti? Tine vamwe futi vanogona basa iroro vandiri kuda kutaura navo kuti tiva invite vange vari vanouya pa live stream.
tinge tiri tinodzidza zvakawanda. So tichaita part 1 yacho namangwana, but I'm sure next week tinenge tine a special guest. Vanobatika kuFacebook. Ndichataura navo, handikwanisi kutaura zita ravo, but vanobatika zvakanyanya kuFacebook. Vanorova basa, especially idzodzi nyaya dzepabonde. So next week again we are going to have a live stream navo vachikuratidzaiwo futi zvinofamba sei. Ndoda kuti mudzimba dzenyu dzinakidzwa zvikuru, ndoda kuti dzimba dzinakidze love ngainakidza, handiti nakirwai nerudo to the maximum. Ngati subscribe pa channel panapa kana usati wa subscribe. Also let's go and subscribe ku Saint Trending TV. Tine channel yedu inonzi Saint Trending TV. Let's go and subscribe ikoko. Tono follow nawo ku Instagram wazukuru kumayade ku Instagram. Handisati nyanyisa zvedu, but tikafollowana tine ndokuwanda kwatinenge tichiitawo ikoko. Tipote tichiita live stream ku Instagram. Instagram yakanakira kuti zvoni haina ma-restrictions akaiwanda seari panapa pa YouTube. So hande futi tinofollowana kupi ku Instagram. Uncle Saint Steven, handiti Saint TV koko, Uncle Saint Steven ku Instagram. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Kongonzo omo munachiti ndini uncle pirinyi mbate mumuinze pana padare. Kwanasi tiri kubata tichi katiti much love. I love you so much. Ndinokudai handigone nemi wazukuru wangu. Murare munyasha. Jehovah Mwari akuchengetei. Imi nevana venyu nevabereki venyu nehama dzenyu dzese. Chengetwai panguva dzakadai. Mhepo padziri kusumuka, imi muwanikwe muri munenge makachengetwa. From Uncle Saint tichibva tati much love. Sekuru Zimbabwe.